nyika yese yobatikana aionekwa reservoir Adventist 78 including Jameson Timber vachiona kuti vakomana ava vanyasa kubatwa uyanga chaiko, vari kubatwa zvisiri pamutemo, vari kubatwa zvisina fairness, nyangwe kuri kunzi aiwa papa nema allegations ekuti vari kuda kuplana maprotest kana kudii, but mabatirwo ava kuitiwa panapa tavanyasa kuona kuti aiwa iyi yatova bitterness yatova nevakomana ve the ruling party. Sana mina mashoko mudanyogwa pana ndoti bo subscribe or like turn on the bell icon. Maira anopindira nyora chiti Senator Jameson Timber is a respected community leader in Mount Pleasant and indeed nationally for decades. He made extensive sacrifices for the pro-democracy movements, giving his time, energy, and resources for the pro-democracy movement. He is in jail because he opened his home to young people who wanted a venue to host a youth day barbecue to commemorate the 1974 Soweto uprising. He is not a criminal, he is a freedom fighter. Ndo mashoko kubuda panapa vachiti aiwa izvi asisiri pamutemo izvi zvavakuita izvi vachiramba vakangosunga vakomana vekuavha ndivo vaiva vanoziva 78 vari muusungwa vamuri kuona kuti maliving conditions avari kurarama vanhu vane mafamilies anoda kulikwa after 4 vanhu vamunoti kune vamwe vana vadiki vamoziva kuti kune mumwe mai vakatoshagirwa nemwana wavo vakarambidzwa kuti aiwa hamufaniri kuenda kurufu kwemwana wenyu kwamunyatsa kuona kuti these guys they are inhuman. Zvitiko zvavanoita zvinyatswa kuratidza kuti havana mwoyo werudo wekuti tingati macitizens emunyika yeZimbabwe vangaita kune another Zimbabwean. Chitiko chinobata-bata chataona kuti aiwa munyika yeZimbabwe panapa this regime ndosaka vanhu vachiti aiwa ngachita ichirova pasi. Tunze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Irango mesection medu tsaona subscribe or like turn on the bell icon.